Yes. Mhuri yekwani wing yakarara nechitunha muhatsomba. Kurara nechitunha kunge wandifonera wakauya nemuteto wekumasevhi. Wauya nemuteto wakazondifonera vati omunzira kuti akuenda kumocha. Seven nguwai? Seven manheru. Obva warara nechitunha muhatsomba. Pai? Pai. Pasi pa. Padhuze panopakwadyira zvaikomuriri zvaMP Benza. Ah, paeducation apo? Panze. Panze. Kurara nechitunha chiri pai? Mushure maizvozvo warara chiri mumota. Chiri mumota. Mushure maizvozvo makazotopindawo munhu anga atorohwa nematsotsi bva aurara pasaidhi pechitunha ipo pa. Munhu acho atikazotouya kwazitewo bva arara aswera ari parofu. Saka apa. Warara nemunhu apa chitunha apa wobva wadii mangwanacho? Wakazomuka makuseni ndekutondobatawo maoko. Ndakasvika ma210 iri chitunha chachatomu kicheni kari kari. Ndakabvunza mhuri yekwaNewengo kuti mhuri yekwaNewengo chitunha chararepi chikatatu. Asi pakazobuda murume anonzi Ruben Mashiri. Ndiye akazonditaura zvikanzi rino chitunha chitara chipatrora nacho munziro. Ndaenda kwaDCT up and down, up and down. Pungu yese vaine chitunha muhatsombe. Angari in charge wacho ndiyana? Angari in charge apa ndingangoti mai. Ndi mai wacho? Mai wo mother of the deceased basically. Ari pi mai wacho? Wari pa. Iye angachitaura apo? Ehe. Uyai apa mai. Ini zviri kutaura sabhuku kutondishisa. Mati azviri kutaura sabhuku kani. Mukwambo wacho weuri panapa mufungeni. Munhu wakafa mazwa. Wakafa nguwai? Munhu ashaika. Akashaika kuma5. Mazvona. Kutobviswe mari yobva yaendeswa pasabhuku. Sabhuku ubva atambira. Mazwa. Izvi zvese zvavari kutaura izvi. Endirai mberi. Yatambirwa bva madi. Mari yatambirwa. Taurai neni. Mari yatambirwa. Sabhuku asumwa kuma5 handiti. Bva madi. Inini nhoroondo yese iyoyo iri kutotaurwa inotodikana mukwambo wangu ari ambuya. Imi mbuya iyo. Munoziva kuti imi mbuya iyo. Ndati zvamunoziva taurai zvamusingazivi hamudini. Handizvizive ini zvauri kutonditaura. Vanhu vakazoya makuseni vakaine burial order yekuiga munhu. Yakauya here burial order yekuti ngati chichengete hedu munhu. Ambuya, hamunaizomuruziva here mbuya? Inini handisi kutomboziva benini zvinini hapana zvinhu. Mwana paakanzi afa makataurirwa here ndimai yacho kai? Inini ndini mai yacho. Ndati makataurirwa here kuti mwana afa? Mwana uyu kawe inini mwanai wakatofa ndiitoripo. Ndati makataurirwa here kuti mwana afa? Ndanditoripo inini mai yacho. Akaite mwana. Mwana wakafira pamba pake. Wakauya mande kubva kubasa kwavo. Chipiri chitatu mwana kwakutofa. Pamba. Pamba ipo pa. Pamba. Akafira pamba. No, it's okay. Hatiti mune mhosva pa. Isu takungonzwa nyaya yemamiri yakaita. Hatiti mwana akafira pai? Wakafira pamba. Bambo, munhu wemati akatiza matsotsi aibva yakorara pasiri pei tunandiya. Munhu wacho ndingangoti pani akazotondorara kumba kwasachechi. Munhu wacho. Uripi munhu wacho? Ari pana peri. Sekuchecha muri pana peri. Ari checha ngauye kuno. Chenje ngauye kuno. Order. Yes bambo makadini. Changami tiromboi muri kuzwa nyai munoicha mwika ruzivo kamwe nagwira pataka tiri ku
iningi mpulisa wa WhatsApp WhatsApp saka zindi mpulisa WhatsApp kusitia takaita dambutsiko takaona umwe mkomana kwadabirwa tripa watsomba kandi zindabirwa pane dambutsiko raitika ndabirwa kuti mabirwe zvikandabirwa kuti mabirwe zvikanzi andabirwa chikwama changu chachine mari vataura figa yemari yacho ataura figa yemari yacho kataiwa hapana chakadi hapana chakashata saka ndokubva tagara ndokubva taenda naye kunzvimbo kwakwaitika rufu ndobva tabata basa rese tina after tadaro tapedza basa ndokubva auya kupamba ndokubva arara after tarara ndobva ndamuperekedza kunzvimbo kwake kwatsomba kwati atamuone ndozvakaitika tsakamini aiwa ndirakuzwa nyaya yekuzi arotaura akasvika akarara pakatiza matsotsi wakanorara pasaidi pechituna ndozvakaitika chituna yakararepi dambudziko rakaita chituna takati izvo tichienda tofo kro tichibva papamba ndobva taenda kwadada tasvika kwadada ndobva taziva hatina chi polisi panoda tsamba yechi yemapurisa saka awa ndokuti papa ina samashiri ndianga ari muridzi wechi wemotokari saka yanga isisina dhizi changamira sanga isina dhizi saka zviranga isina dhizi zvikanzi ndingachosvika iri kupi kwadc pamwe haigoni kudini haigoni kuchasvika ndobva tabva ikoko tabuda chi tsamba yechi yemapurisa ndobva tasvika watsoma vamashiri muripo hezvakanaka shangamira saka zvazvaitika uyu tingati ndimukwasha because uyu samashiri neni chikata tisumuku muti umwemwe chete mashiri anoeramheta ini ndinoeramheta chikata chikara nyoka hone saka ndo zvakaitika ipapo saka dambudziko ranga riripo mani mambo hatina kuzogona kusvika takasvika kwadc tasvika kwadc kuyo zvikanzi matsamba ari matsamba hapachina ngemupurisa saka munozoya na 8 o'clock isi ndokubva tafamba nechitunha chedu petro ndokubva yapera saka dzaadza kuchaya 2:20 kunze kwakutoedza apa hatichina chi petro ndobva tapusha motikari kuti ini ifambe pataenda kodini pa education paya ndobva tatari ndobva tapusha patarara nechi nechitunha tiri ipapo bhoza tisina chi and anga akubuda chi mvura murikupanzwa changamira yanga yakubuda chi mvura mutumbu wetatina because wanga wakaiswa chi kunzi ngati negumbezi muka kunze apa pamachanja anga ari pamachanja saka papa akutobuda mvura saka tati kumira kuti tizotore chi takamboda kuedza kutsvaga kuti panere vanogadzira chi vanogadzira macoffin saka wakaona ari kudi ari kudhura samashiri ndokuti no kwamutare anenge akadi anenge akati chipe ndobva aita kombe ndobva taenda ndobva bamunibva aenda kupi kwamutare kogadzira chi box vaatenga box ndobva auya nako
Saka wanu wakazotiona ta hapo ngwengedi ngwengefu yange dada au matino ku kuseni tino ku kuseni ndopa tatu ndopa tatu lechi chituna chacha kutobuda mfura sangani okay saka chikune mfura munhu kuti azotakure chituna chiri kubuda mfura dai singa chai saka akaiswa box ngwecho iyo ndopa taenda naye am box wanwari kuti naranda iri kuchiona kusanganisa neomu wanhu wakuru wakuru wanga uripo saka ndopa tagadzirisa chi ziri ndopa tatenga chi T0 iyo pa T0 ndoranga rapera saka takazotenga T0 first watagadzira chi matai kuti aone kuti ione kufamba moto saka ini se sampuri so sabu saka sampuri so sabu ini sampuri so sabu ndo takaita ipapo changami saka ndo umbowa ndo saka zvandanoda sashenje maita zvakanaka pandaida kunzwa ndepekuti mutumbi wakarara pai pawatsoma wobva wazobva ndobva wazoenda kupi kumba chikonzero changami tadisina chi chekufambisa saka pane akazoenda here kumapurisa kumapurisa pane akazoenda here ndokumbira chikata samashiri no maita chikata wamashiri pakanaka chikata right pamusoro chitare pamusoro mambo mtasa chitare zvamunoziva babu pamusoro mambo mtasa yes pamusoro makurukuta yes zvirutawa nemurume uyu zvinhu zvacho ichokwadi zvimwe zvacho manyika inini ndiri panapa ndini driver wemota ndakafoniwa ndikubasa uyo mutumbi wakasheka ndofunga kuti ma6 o'clock dzemakuseni dzemanheru ndikubasa ndo ndafoniwa kunzi sikuru wadini washaika ndafoniwa kuti sikuru washaika kudaro ndakati aya ndirikuuya ndirikunzira kudii kuuya kumba ndofunga kuti ari kuigwa mangwana ndobva ndachiti ndiri mukati menzira imo ndobva ndazwa kuti chituna kuti akuchitakura kuendesa kupi mochari ndatombofunga kudzoka kubasa asi ndakatadza kudzoka kubasa kuya nekuda kwekuti uyo ndandatosvika kwakondo ndobva ndazwa kuti chituna chatotakuwa handiti ndiri pakati pekufamba kutoenda ikoko ndipo ndakafonerwazve ndimukomo wangu ini zvichinzi chituna chiyacho hachina kuzobudira pakuenda bagora kuti mota yapera petro murodhi mota yakatakura chitunha ichoyoyo yange iri yabotswell mashita yakatanga kutakura chitunha ndichitaurwa izvozvozvo ndakafamba ndinana mai kurongwa wandakazosangana nawo akati aiwa chitunha chasoita kudhara nemota yani yabotswell mashita ini ndikati saka kuti chasoenda ndichada mhanyiri yangu rege titogare tatutandaapaipapa ndipo ndakazvozati rege ndikonfeme kuti uyu waapapi nechitunha handiti wanga nechitunha waya wakati aiwa titori murodhi mota haisi kumukabangeda kuti haina petroba indikati mota yangu inini haina uchi diesel handiti iye bothi yeye ndiye akazotondipa futi zvechi diesel 2 liters kubva pa kuti ndikwanise kusumuka kuenda nechitunha kumochari diesel raririmo asi ratirishoma handiti ndova ndasvika panzvimbo papaine chitunha ndova ndachitora ini chandaenda nacho kumochari kwadada svika kwadada dzadza akuita 12 o'clock 12 dzeusiku ndiri padada 12 dzeusiku okay 12 o'clock saka 12 o'clock idzodzo ndipo pakanzi newo kwadada tikwanise kutambira chitunha pakati peusiku zvanzi hatikwanisi kutambira chitunha pakati peusiku takaenda kutaurirana nawo asi wakaramba wakangoshinga wakati tine varwere vari panapo vane zvikotsa zvitiinazvo kuti tiende kuendesa munhu mochari na 12 o'clock hazvibudi saka imimi rarai panapo mudini
mozo fumo kisa chitu na chenyu na tuku Maxine kwa heza. Then wapu wachi fone la nesi mkuru wepa dada ya pupu wapu. Uya kati ayuwa, tuwela chitu na mwisi chi mochari. Wadarizu zozo, ndipo kachifu nza tamba yani ya sabuku. Kutiwane ma tamba kakwana heri. Tikatine tamba ya sabuku kwa zikoe polisi. Andisi. Ndikati tine tsamba ya sabuku cheti asi ya police atidi atinaba ndipo pakabva basi ayo azviti kuti muise chitunhu mu mochariba endai kwa DC motore tsamba nguva dzachidzudzu tikati ah saka tochita sei kuti tiri munhu wani aende kotora tsamba kwa police kwa DC wa usiku hapana mota dzichirufamba baba saka tochita sei. Ndika vunza yo wanga gadi angari po na nesi angari onjuti. Ndika zino toita sei, zika zi enda ni chitu na chachi kwa kumapuri seko. Womu nyure zamba, moya ni chitu na toisa chi mochari. Andisi. Saka, chakona chwaka kozi, rauti tingi tichidaru, nauda kuti, atuku skoti ni mteme ya chinja, nauti ataka mpu enda tichi, enda kutambiru watisi na chi. Zini, kwa... Witisina tsamba ya mapuri saba. Asita kaso gazisa tsamba ya mapuri saba ya kutula chitu. Zata rezu zozo. Takasu mkane chitu na chedu. Tichenda kwa DC kumapuri saba. Takasu hika yiku koko. Ziru cha half two to three kukoko. Zaza haku yenda kuma three. Ndipo takasu hika mpuri sanga ripa juti. Takato mutanga turana arumu chikaunda chirimoso ishanga kararemu. Totatara nyayadu. Kutafamba su saka tatulo kisa yumunu du mochari saka zanzi amuna zvakakwana parudo tsamba yemapurisa saka tatudo tsamba yenyu nechidzindo chenyu because tsamba iyo hatina chidzindo achipo saka mi munokwanisa here kumirira na 8 o'clock but ringira ku tatanga basi dozo printa mapepa ya ndikati ah. Taka mpurisa kaya po ma decisions haki angaripu. Akati wana imi mamuda kutuwa munu msua 16. Izo zui kwa tuweza. Kwa mune asikani mutumbu yu wafane yu sungiria ere kana uti wapondwa kana uti waita say not a police case. Tika ayo munu ana kufane kupondwa kana uti say asi angachiri kwa wane malaria. Yakato test kwa ni we youth care we medu manonzi marvelous waneta ndi yaka testa akabva mubata malaria the very day ya tanga kumwa mapirisi kutanga ndipo wakabvadi ashaika zvadare zvozvo tiri pakati peku discuss akabva achiti ah imimi zvazvichine need here yekuti muchaendese munhu mochari muda kuti mutora nhasi nokuti kwatudini kwatuedza madini ku driver modzoka yine munhu wenyu kuvi kumba moenda ko wiga munhu. Sekuti hapana police case ni muru gutsika na imi mwaridzwe uwanu kuti mwaridzwe mutumbi kuti wafa ni malaria. Tikati ah kana zwaka daro yuzu wakana katiwa tangu tia junita. Ndipo taka wata driver ni ndini driver wachu kwe mota yu. Nda vapa watsomba kwa DC nchata driver nchata asuka pa watsomba. Zaza kuta around half four pa watsomba. Zaita round 4 ndipo takanga taka kuchida kuti tichibude kumwazomba this wrong road aenda kupera takatoita zvikusunda mota iyo kuendesa education tikati kuti timire nechitu namu. No, it's okay zvananda kuda zvato confirmed. It's confirmed ndipo nanda kuda ipo pa kundinzwa kuti zveshuwa papa education ndopa makaita sei ndopa makarara here ndopa makasvika here. Akushika takashika ipo. Ndio zvanada kukonfirma kuti makatenderera the whole day ne body yemunhu mutika the whole night. Andizo. Mapedza makaenda kunowiga futi munhu pa makazonomwiga munhu mamune burial order. Burial order tatisina. Saka
I don't understand how to police saka kutora kuti munhu kana asina kurwara asina kuzisungira asina kuita sei nechi zvese endai naye kumba. What does that mean? Iye mupurisa ari iye munhu akafanira kuti uphold mutemo. Because mupurisa ndiye afanira kutaura kuti burial order, tsvagai burial order mangwana, the first thing tsvagai burial order. Anzi maita burial order, wamwe wachitsvaga coffin, wamwe waita burial order, muenda kunovhiga munhu. Dhana kuti muti matendera the whole night nemunhu. Ende kusashika kwenyu kwakaita sei kuti munotendera nemunhu nemoti kana kuwadada. DC munari angari pamachanja angari pai munhu angasi pamachanja angari pai anga akaputwa nemablanket mablanket ari pai ari mota akarara here kana akagara anga akaradzipa akarara sei anga kwana sei pa big seat inimidza angari kutre izvo angasi mu angari mu rori angari mu rori izvo. Saka mamururi amba sei kuzotara munhu zotara murume wa. Ndati zvimwe zvacho akamuka zvakawanda it's okay. Patati kudai isu pari critical mabvumirana. Kuti zveshuwa zvekuzi chiti ndashakarara muatsomba ichokwani. Because dada education zvamutara zvese izvi ida iyo atsomba. Handizvo. Saka we are in agreement kuti chiti ndashakarara muchi muatsomba. Ayo ipo ndipo tati susiya kuti kana tichinge tiri No. Because inini my understanding ndeyekuti mukaendesa munhu mochari. Handizvo. Mukaendesa munhu mochari. Panofaronga paine ma reasons kwao anokutadzisa kuti munhu hazi haabvumiri kuti kupinda mochari. Ma reasons ya. Because imimi the reason why mudada yakakurambira kuti mupinze munhu muchi mochari is because yakaita muna police. Report. Because munhu akafira mumba yato police chi case. Hamuchakwanisi kumwisa anywhere pasina police chi clearance. Andizvo. And chirundiresa kuti maenda kudaroka same police akasvika makasvika kwa DC. Mupurisa wosvika futi mupurisa wacho hachakupi chi. So ndirikushaya kuti kuenda kwenyu kwamakaita ku police station kwa DC kwakabatsirei. It was just a mere waste of the resources. Makango waste a DC, you can go to DC. But Chamaka wana kwa DC kwa maka enda mpulisa chi. Chamaka enda kuona kwa DC kuona mpulisa wakarara pasipechi pe wishet, pe counter. Ndosho maka fambila kwa DC. Kuona mpulisa wakarara pasipechi pe counter. Kwa chaka kubatsira yiku enda kwa DC. Apadi? Apana. Saka mambo saka isu dzautaisa nyaya yedu nyaya wari ya sabhuku ndekuti sabhuku anoti makarara nechitunha imi muchitendera nacho nyanga inonzi DC ruda education mundori muchi mwatsomba imwe kusvika ngwe ndozvazvoda mwani maika kuti maya munhu mukuru stere. I did not expect kuti sani age yawo anonyepa pamberi pedare. Maya waro wanga kuramba pekuti handina kufamba nechitunha iwo ba wanga sepuba. Chawanga wari kuramba. Wati zvese zvikutaura nemurume uyu. Because wataura ndakatendera panapa. Wakati sabhuku inda muchitaura zvakadaro. Anozvika. Ndakatendera panapa. Uyi sabhuku. Hambotauri zvakadaro sabhuku hamutauri zvakadaro. Apa. Ndazvizwa. Zvataura nembuya ava. Mini kuti wari kuramba kuti hawane chaunodi. Chaunoziva. Asi chauri kuziva ndavabvunza makazwa here kuti mwana afa zvikazi ndakataurwa kuti mwana afa kushaisha mama zvikazi mwana anonyepa uyu kushaisha wawo because atara kuti iye mwana akafira mumba izvataura anozvataura here ayo kushaisha ndabvunza kuti mbuya mwana akafirepi mbuya watiya pindirane murombo imbuya mati mwana akafirepi mwana wenyu sumukai muti taurire mati mwana wenyu akafirepi. Akafira paumba. Yeah. Handizvo. After 2 days abva kubasa kwake handizvo. Yeah. Right. Saka chinditaura shamwana. Uyo mbuya wako. Yeah. Auti mwana anobva pamba akafira paumba pake ndipanga ndori. Yeah. Ini mamuri tendera nemwana kwatsumba. Saka muti kuti makaba mwana yemunhu here kumba kwake mai asingazivi. Mati? Makaba here mwana pamba pake asingazivi. Afa kudaro ayo awanga kutaura inini panda izwa. Don't try to justify zvinhu zvisina basa. You end up newawo munyaya dzekunyepa. Mati, uyu handisi kuyanda. Uyu afa,
Handizi, haka file ipi munu? Waka file pamba. Mwa madi? Ini ndani sipoba. Baka faa. Kwa vata akurwa. Ni waka vata akura kwenye sakune mota. Yangayiru na kutakura kwenye sakumocha. He's right. Mnuta ya kutaku linga linga kutuzi make sense. Handizo? Cha mnuta ya kutaku linga. Kuti maya waza wana mosa wa. Ayo, andisi kuwa. Maya wane mosa wa. Yekutu wa nyepa. Awo. Wataona nyetu mwanaka fira pa anaomba vapai mwanaka kangwe 2 days akatora sabu kutura sabu ndikaterera kuti sabu kamutora zvakadaro mwaya mwana wakabva mande zvikubasa kwake handiti akauya basa nazo baizvo izva mande chipiri yeye yangu be yamaramba ndekuti mwana wakarara kwatsomba izwai mbuya mwana akarara kwatsomba mwana maramba kuti mwana ana kurara kwatsomba Ndoza maramba hiyo. Nini bubo kutakurwa kwa haka itu kwa kwacho kwa mandiri. Saka imi hona iti. Mwana wafa. Wafira pa mbapake. Wafa hata kurwa. Makati mwana waende. Antiti wanwano ndo uya ya limu wakangani. Wakazi ya mangwana na cheni makuseni. Saka mamuru ti mwana waka hende. Mbuya waka nye perhozi. Tabaku kumapulisa. Jese mbuya waka nye perhozi. Undo taura wako mbuya. Bati zekuti wanwana po wazomba mbuya. Ziziba utanwana Unosisia mbuyo, wangamuti mwana wako wafo zoto, wata zoto zoto chitunashi mwana wachiribi. Sa wangamuti zoto bere ya wote, munaka wikwasei. Hey, munaka wikwasei, nuna bere ya wote. Makamu wikwasei. Makamu wikwasei, zeka pati na bere. Pati na mapepu. Aba marra nae futi mchendera nae. Mapeza mwenda kudu mwika futi, bere ya wote, abadi. Apana. Maya apana mapizi kunyeba. Mune mpulisa kati zoka ima wike mundi. Mapulisa hali papa jisi. Chitu wadai nchonga, chitu wadai nchonga. Ndro taro taro noti, msua 15 ndakashika pa ine mpulisa ngaripo. Kwa dada ndire mpulisa uyu, ndakashika ndishi uyu. Polisa, ndukutala anguji. Mpulisa hali nemu na wikandia. Mpulisa hali mpulisa hali mkure mtemo. Dia. Wikai munu, wanada ma death certificate, wanapana death kapa. Ndrukutala, ini ndrukutala. Mune death ere. Ayo. Mune chona sayi musina bege hodo. Kupusa kwa muru ito. Pepa naka kwa shena tuta ore. Ah, ndozo tuti izvo zvose zvatisika zviziba inini hamuzi zvatisika zviziba inini zvatisika zviziba so amuka mukavhurotsikela kana kusatya kwenyu kutya chituna kusati respecta chituna kuvhurotsi usiku hwese murutendera nechituna usiku hwese ndema drugs avo akadhakwa ah inini usiku hwese kana newe imagine kudai wangori wewe Waningine wako na mkomo wako ni yanzwa zako, zoti usiku wese zi utendra newe. Usini mbogisa, hausi mbogisa. Haku ishika kwenyaya. Aywa mbuya hakusu mbotiba. Mbuya ini chamandi wazaka. Mbuya, munofana kubieva se munu mkuru. Bozi ndatuona uti, wana wese wa rapa, they are spoiled. Ah, damage kwa ndimi mbuya. Ndimi mimi. Imi mbuya imi. Mauraya msha. Mauraya musha fundisa wanaweza kunyepa huyu mwana urapo kutuka mai wake huyu mwana urapo muruva naye kumapostori apanga atorwa zvichi kumapostori uyu kutuka mai wake akamubereka uyu na mbuya wakabereka mai wake uyu muruva naye imi kumapostori mayo basi mama utaurwa kuti chiku mapostori kwamunoenda kunganga kumuko munofa muri dzese dzinofamba kana muri suspected pale foul play munofamba mega mese Yego noti mimi makatura wana yu uyo ni mzukuru. Kwa kutura mzukuru cheti. Kwa kusia maya wake. Kwa kuenda. Mazuka yu koko. Mzukuru yagu yagu penga. Yuzo hatu wenga maya wake. Maya anga wira nemu ananu mtuka ande ubi. Maisha ya unu wira nemu ananu mtuka pamberipe wanu. Nge ubi. Imi mototi mwana. Carry on. Good. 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 Go. Foot. Mzukere foot. Taura foot. Kugadzira boso. Taura. Kugadzira mwana boso. Makamira basi atambuye. Kana mamusikadi mai wenyu mai wake. Haringa murume wake wafa. Muna ndita choice yake yekuti kana kugara kana kuenda. Kana mamusikadi tagarwe naka. Maingotara wana siye imbuya ngape mwana wake mvura. Wozvisakira boyfriend yake. Noti kutuka mukutuma mwana kutuka mai wake. No. It's unacceptable. Mapeza, mani mwenye ya kuti, magu nye pafuti pamberi pedari. Mwana wencha yawe kubereka. Wafa. Mwana harari mba. Orara utendera muzumarori. Murukisheni, mwatomba.
korana pa education mwana wenyu chai chai kubereka kwanai mbuya mbuya pano kwano ndavunduka kwanai ndavunduka pamato tanga apa ndatofunga kuti ha sabhuku pamwe sabhuku rurasika ruta yese mavrod nemuro mwini ndakatenda kuti sabhuku mutatu zvakadaro sabhuku sabhuku mutatu zvakadaro sabhuku ndona kuti atena sabhuku kunyera kuti kuda kutena kana kukizira sabhuku unoera unoera shumba uyu shumba iyi shumba dzindo zvidzi zvidzi zvomureta tashaisha pomberai hamuna chiti chitu nachino chino chinorara muchitendera murukishen mapedza monyepa moya pana mondi nyepera aimbuya ndotomboda mombe muri ngaende pe mombe iyoyi muri ndoda mombe hamutendere munyika mamutasa nechitunha munakafa tendera yese usiku wese moya pana mosvika mondi nyepera ngamuriyo kuramba chinhu chamunoziva kurara mushopping center muchitenderera nechitunha. No, Ruda Mombe, by Musa 25 August. Tisumukai mwenda. Andi, tisumukai mwenda.